So nyangu yakamira yakadai so. It's like ndakazvarwa in a family of 4. Inini ndini ndini first born. So pakuzvarwa kwandakaita sezvo ndiri first born ndakazvarwa ndine zvinhu zviviri like chinhu chechikadzi nechinhu chechirume. So I went through a lot of my operations. Ndikaadmitwa gadziriswa nevakuru like as family. So my sisters and my brother they say vanoziva what I went through. So ndazoti kure ndakazobvawo kuZimbabwe ndikabva ndaendawo kuno kudiaspora kuno. So ndasvika kuno ndakatanga kuuya kuno. Ndasvika kuno ndaingotsvagawo basa chingogarawo kwandaigara. Then ndakazotumira mari kumusha ndikati vana sisi uyai kuno kunenge kuri kunoshandika. Then sisi vangu vanotevera ndobva vauya kuno. Saka vauya kuno ndaigara tese. Ndobva tagara ndofunga 6 months. Ndobva watorawo murume wacho was married ane mwana 1. Ndobva atorawo murume wake ndobva auya naye. Saka auya naye kuno kuti takugara mumba muya ndisi 3. Saka tichigara kudaro sisi vanga ane mwana ane 4 years. Sisi vakabva kutangoita zvechiku zvekuti vaigurira murume mumba vachimuda vachidira. Then at the end she fell pregnant. Saka aita mimba paya murume aingofunga kuti yake ane boyfriend. And then pakazoita time yekuti anga akuita zvinhu zvisiri secret zvekuti waitoona kuti munhu anogona kufona oti handisi kuuya kumba ndiri busy basi woenda kuboyfriend wonorara wozvuka makuseni wouya kumba. Saka zvakazopfuurawo nemudzidzo mangu kuti ndakazviona kuti sister zvauri kuita izvi obva ndavatsiura vakati zvauri kuita izvi semunhu akarohwa zvinoita here. And then ndobva watipindura kuti iwe unozivei nekuti iwewe hauna imba plus futi iwewe handizive kuti uri mukadzi here kana kuti uri murume. Vakunitukirira nezviya zvakaitika zvemufamily zvavanoziva uri mwana mudiki. So takagara takadaro tisinganyatsowirirana. And then takazoenda kumba muri muna August. Ndakazoenda kumba muna December. Ndaenda kumba muna December ndini ndakasvika ndobva ndadaidza mai ndobva ndagarisa mai pasi ndobva ndavaudza nyaya. Mai ndobva wandipindura ndobva wanditi iwewe unozivei kuti iwe hauna imba nekuti ndini handina kururu. Saka zvadaro ndakarwadziwa ndakabatikana kuti mai instead yekuti wandisapoti kuti ndamutsinda okay ndikubvumwa ndakanganisa ndamutsiwa. Instead yekuti vandisapoti vakutotora side kuti iwewe uda kuputsa imba yeumwe nekuti iwewe hauna imba. Okay, ndobva ndaenda kuna maina wavo ndobva ndanovaudza nyaya yangu kubva kwekutanga zvakaitika nezvazvaitika. Ndobva ndavaudza kuti asi ndaita mistake yekuti ndakamutsiura. Saka mai mapinduriro avaita it seems as if vari kudini vari kumusapota. Ndabatikana handiti. Then mine ndobva wauya ndobva watigarisa pasi ndobva wamutsiurawo. Ndobva ati handimbomuregereri because akandituka akanditsiura zvemba yangu iye asina imba saka anozivei. Saka pakutaura kwawakaita inini ndindakazobuda ndiri munhu aripo kuti inini ndatsiura munhu ane imba of which mudiki kwandini. Ndatsiura munhu ane imba inini ndisina imba saka chii chandinomudzidzisa handiti maona. Saka conclusion yakabuda pakugara kwakaitwa basi ndindandiriwo. Then ndakadzokera kuno kuSouth Africa. Ndadzokera sisi vakakontinya nemagame avo. Saka vakontinya nemagame avo sisi vakazobata pamwe pechitu vabata futi pamwe different father une murume wanogara naye kumba. Vabata futi pamwe vakangokontinya nemagame avo. So
saka murume wacho akaguma kundibvunza kuti chii chinomboitika pamunin'ino wenyu anenge ambori kupindika kuti handiziviwo kuzosvika vakutresa vega ndobva wamubata futi kechi2 handiti vamubata ndobva wamubvunza vakarwa ndobva waona kuti zvakunetsa ndobva wati inini handisuzwisisa kuti mwana uyu ndewangu here kana kuti asi wangu nekuti iwo une pamwe nemagema auri kuita handei kumadna ndobva waenda kumadna test vaenda madna test ndobva waona kuti mwana haasiri wavo ndobva wakugara pasi wadedza vana tete zvikanzi ndo zvakaita mwana wenyu izvi saka inini ndinomuregerera nezvaakaita asi ngaregedzi tsika yake yekuti panze achidzokera mumba reason iri kuita kuti ndimuregerere ndeyekuti inini ndakakura ndisina wabereki waberekwa baba vangu wakaseparata naamai saka vaseparata zvinondirwadza kuti vana vangu vaseparetewo mwana wangu akurewo asina baba nekuti ndine madifficulties andakasangana nawo pakukura saka handidi kuti zviitike chi kwandiri and then mbva wati ndakuregera varegererana vakakontinue zvigara wese isusu tada nekamwe kaya kaika attitude kekungoti hatinyatsowirirana but ndohwanisirana zvakaramba zvakadaro sisu achingohura vane vana 2 sisu achingohura vachigara nemurume waita futi pamwiri padifferent father mwana wechi3 handiti mao waita futi pamwiri kudaro murume akane madhauti semunhu anga kuziva magemu emunhu wake kuti munhu wangu uyu anombopota achidaiso saka aingotumatumawo vanhu kungoti vangofefeye nekukomutresa kungomudera-dera kuda kuona kuti chii chinoitika kana abva kubasa anoendei then akazonotisa kuti ane munhu wanga achifambidzana naye kuno matiri kuno kunyika matiri kuno vanhu vemunhu handiti foreign vanhu vekuno zvadaro manje akamubvunza ndobva ati mbambotanga achiramba kwekupedzisira ndobva azoti zvamaona izvozvo ndizvo kana imi muri kubhilivha kuti mwana haasiri wenyu haasi wenyu asi kana ari wenyu ndewenyu murume ndobva abvunzawo inini saka inini ndaipinda pakuti tinogara tese ndini muhombe saka ava wakaita problem anobvunzawo inini kuti muri kuzvioneri zvikuita mwana wamai wenyu izvo here chichi saka kwekupedzisira wazobata kuti mwana futi havasi wavo vaita madna test wakazodini ini ndakazomutsiurawo mwana wechi2 zvakare mwana wechi3 wechi3 hasi izvo haasi vababa futi haasi vababa futi saka pawakazozvinotisa kuti mwana wechi3 futi naye haasi wavo vakamubvunza vakanetsana akazobvuma futi akati aiwa zvaitika futi nemistake ndiregerere zvikanzi aiwa inini handikuregereri nekuti iwewo hane wana wangani madhaka wana baba 2 ava havasi wangu wekutanga ndiye wangu saka iwe unozviitirei ndobva ati ndiregerere ichichi ndobva wadedza futi family wakati aiwa izvozvi this time handichazvikoni saka zvadaro manje ininiwo ndakazotora mai because pekutanga paya mai vangu vandiblema wati inini ndoda kumutsaina saka ndakaorganiza ndobva ndatora mai kumusha ndikati chimbouya mbovhizitawo kunoku handiti mai ndobva vauya mai vauya paipai vakagara 3 days day rechi4 munhu haana kuuya kumba ndobva aenda kakuboyfriend kubaba wemwana wechi3 mai saka vakasvika pakuzvionera vega kuti ndo magemu ako mai ndobva vandigarisa pasi sora avo ndakakuti unoziva ine zvimba kati waiziva kuti munhu ndo zvaanoita sora avo ndiregerere kuti anopenga then ndobva wazamawo kumutsiura akati chinhu chinoshanda handisi chenyu ndetamo ndo zvakapindura mai zvadaro ndobva asiyana nemurume uyawe saka isusu tega pachedu ndakazosvika pakuzonetsana iye achindiblema kuti iwewe ndiwe waputsa imba yangu ndikati aiwa ini ndaputsa imba yako iwe wazvibatirwa wega plus waiita zvinhu zvako wega uchitsiurwa navanhu usingateri zvikanzi iwewe ndiwe ini ndoshaya kuti iwe wainditsiura pakuti chii nekuti iwewe hauzive zvemba nekuti uri ngomwa isingazvari handiti maona manje handizivi kuti uri murume here kana kuti uri mukadzi here nekuti iwewe hauna chibereko
chii handimaona. Ini ndobva ndapindurawo ndarwadziwa ndikati aiwa iwewe une vana 3 vana nababa vakasiyana saka hazvitoshamisi kuti iwewe hanowo chirwere pamwe utori neHIV enda unotesta upiwe mapiritsi umwe mapiritsi nguva ichii kana kuti uende unojoina mafuneral parlour. Ndinowo ndakupindura ndarwadziwa handiti maona. Ndobva tukana ipapo zvapera ndobva tagara ndofunga 3 years 4 years tisingataudzani tichionana everyday tichipfuurana murodhi pasina mumwe munhu anotaura neni handiti maona. Kuzosvika zvinhu zvamuomera asiyana nemurume handiti. Ndobva rimwe zuva azondifonera zvikanzi tine family day kumba. Ndikati family day itai family day yacho because tine 4 years tisingatauriri wangondifonera kuti tine family day gathering kumba zvikanzi ndozviripo. Saka tisati tapedza kuita family gathering nyaya mai vakabva vashaya. Saka mai vakashaya nyaya iyi tisingawirirana isusu handiti nyaya iyi iri mumhiro. Then mai vashaya panhamo ndo paakatanga kuratidza like attitude yeya kuti ari kuda kuta kuti titaure tese sezvo ndakatukana but hazviswi. Then tazopedza ndo pakazoita family gathering pakazoti pai chiuya tigare pasi tiitese titaurirane undiregerere pane zvandakaita chichi handiti maona mama. Zvadaro manje takangoregererana zvepamusoro zviyazvi. So at the end ndofunga zvakaitika 6 months back ndakazonotisa kuti aida kuti ndimuregere nekuti hasisina basa hasisina pekugara arambana nemurume adzikwa nemurume. Ndobva ndamuti chiuya ugare kumba kwangu handiti. Saka izvozvizvi tinotaura tese hedu but hazvisi zvokuti takaregerana deep down because iye ari stranded iniwo ndaapari nani izvozvizvo handiti maona. Saka murugara mese. Aiwa ini ndogara hangu kubasa but iye ari kugara mumba mangu ndinobhadhara rent vana vake vanoenda kuchikoro ndinowabhadharira school fees ndinovatengerera chikafu nezvese. Asi kana ndisipo chandakanotisa ndechekuti anonditaura neshamwari dzangu ndisipo. So aripo panapa ari kuteerera hameno kuti anoda here kuti mumufonere kana kuti iye anoda here kuti afoni ataure side rake. Alright. So iwewe wakazofinda out sei kuti ari kutaura neshamwari dzako ndo dziri dzakakuudza here kuti anoti zvakati kana kuti you are still skeptical because of mashoko akataura before saka wakungofunga kuti anofamba chikutaura. Kuside kwangu I'm still bitter nezvaakataura nekuti dzimwe nguva kana ndiri ndege ndakagara ndege ndinosvikirwa nemisodzi ndosvika pakuchema kuti nai Mwari ndiniwo here ndakazikumbira kuti ndisangane nezvandakasangana nazvo ndizvi mwana mudiki ndiitwe maoperation ndiite zvese zvandakaita kana wani saka ndinotombochema ndege. Saka rimwe zuva manje ndakazoudzwa neshamwari ingina wako asingagari waizviitire ndikati ndaizvida ndobva andikudza manje ndaitaura na zvawaudzwa izvozvo kati waudzwa ndiripo ndataurawo rangu saidi nekuti iye akuudza zvake asi inini rangu saidi harina kudii hauna saka ndakabva ndaziva anotaura anditika. So iwe chaungashuvira iwewe Maidei chii nokuti munin'ino kwakatarisa chaungashuvira from here chii iwewe? inini ndongoshuvira kuti dai iye aita sori zvinobva pasi pemwoyo wake. Of course mashoko haabvi zvakataurika kudhara that still gives me pain nhasi. Asi kungonzwawo munhu achiti sori pane vanhu zvino at least munotoisisa kuti maybe ari kurevesa kana kuti ari kuzvitaura achirevesa tichimaona ndizvozvo. Alright, thank you very much Maidei. Rega timbopawo mukana maybe munin'ino wako anogona kufona kana asina pride. We all know guys, pride comes from the devil.
Pride comes from the devil. Ndiano kuzati kupi kusakumberegera kunayo hapana. But kana usina pride, you can just call right now and apologize in front of these people. And sisi vako vana vako iwewe, man, guys, it doesn't have to be a child akabuda mdumbu mako kuti anzi mwana wako. Vana vako right now, your sister could be taking care of your kids iwewe vachitoti vana vangu urukunzwa because vana vake andiona vana vake vasisi vako, but because of mashoko wakaburitsa vari kufeila kuti vazviite izvozvo because of mashoko wakaburitsa. Vana vako maybe vakadi vari kuspoiliwa zvisingaita chiti vana vangu vachideda navachidi, but because mashoko wakamuudza ari kukundikana kuti azviite izvozvo because akazvitarisa iye manje akabviswa chibereko ari mwana mudiki, haana chibereko, anotozviziva kuti ini mwana handiite, ukamuyeuchidza kuti ndo zvaari. Antiwana zvinorwadza uchiudzwa nemumwe munhu wokunze. What more uchiudzwa nemwana wamai vako unoberekwa naye, and family secret dei angasina kuzvitaura pano. Antika Maidei uyu tanga tisingazivi, ini tinogara ndomuziva naye Maidei, ndomuziva ini, but I never knew kuti that's what she went through. Nasingatozvizivi up until azondifonera akandudza nyaya yake yese. I was shocked. And man, family secret and iwe ipuritsa kudzoko wasoita kuti musisi vako mamanikidzo kuti vauye pabhedi pechita chevanhu 680 vazotaura secret yavo yemumba isinei nevanhu. Antowana nekuda kwemashoko kuti akavagara ibundu rirapa. Anditika so ndo zvandati ninika, if you are and they are blood related, how can she kick you out? Yes, they are blood related. My sisters buda ndibude vantori vatevedzana ava vantori vatevedzana chaiyo antimazviona. So sisi vako vari kuti uri kuvanyaya zvakare uchiudza mashamwari avo. Apa handizivi zvangu kuti vakaudzwa nemashamwari here ndezvechokwadi here kana kuti kudi handizivi, but you want to focus more on what your sister told us. Antika yekuti wakavaudza straight to your face kuti what can you tell me about my marriage. Unozive iwe usiri kuziva kuti wakazvaka uri murume kana kuti uri mukadzi wanga une zvinhu zviviri, utori ongochani iri confused hauzvarewe. Andiwana ndisiye ndizvandoda. Andiwana izvo zvemakuhwa izvo kaizvo tinogona hatina mafacts kushamwari dzogona ngoda kupindira pakati. We all know that. Let's focus on zvinhu zvadi zvataurwa nasisi vako zvawakavaudza straight to your face. Ivo vakakuudzawo zvechihure chako straight to your face. Antika so right now guys, apana munhu pafoni, you can call. Thank you very much Maidei for sharing your story with us. She was our main guest for today. Antimaona kuti munzwe nyaya idzi. Antika ndibudewo sisi neminina buda ndibudewo vakaberekwa vakatevedzana, mai 1 baba 1, vakaudzana mashoko anorwadza. For 4 years they haven't been talking because of mashoko akabuda mumuromo mari memunin'ina achiudza sisi. Handitika so ndo nyaya iripo. Antimaona ndo nyaya iripo. So sorry yakaitwa guys, don't forget kuti sorry vakaitana. Munin'ina demanded kuti chatigadzirisane after mai vashaika, imba yake yazoparara manje pekugara pasisina nevana vaya, kwakuzoda kunasikwa kuti ngatichiuya tigadzirisane. Sorry ndakataura sorry, alright. Anomaona sisiwo vakati sorry, but sisi vari kufila kuti sorry iyi ndeye situation yake yekuti situation angave panguva yakaoma, saka akakwanisa kuti sorry, akangogona kuti sorry kuti akwanisa kuwana accommodation asaenda mustreet nevanhu, but mumwoyo make cheko haana kurevesa because she's still hearing things from other people, from other friends. Vachitaura kuti let's hope is the caller.